Ndiani vana vake ngauya anogona kutaura achivabatsira kutaura. Sorry wadai. Taurisai. Vana vatonga ndevaropa. Nyaya yatinayo inyaya yakambovemo muno mudare ikatongwa nachangamire Bushu nekuguya kutenga vari pano yatongwa yakadaro yakatitora Kuzokwira kwamaita dare ndokwamunofanira kutaura mati ikambotongwa zvakatongwa chimbomira ichi kuzokwira kwamaita dare vakatora munda wangu vakatengesa kuti tizouya nhasi ndokwazvipera. Alright, ah. Alright. Taurai statement gadzira statement. Vakatora munda wangu nechisimba. Ndo statement iri kuno. Vakatora munda wangu. Manzwa here baba? Manzwa here? Vakatora munda wangu nechisimba. Pamusoro makokoso makorokota ese. Eh, handina kutora munda wavo nechisimba nechikonzero kuti ndizosvika pakuti ndiise vanhu kumunda kwavo vakanga vasipo zvakare vakanga vane nguva refu yekuti handitomboziva kuti pavakapedzisira kuti vange vane marecords emuvillage ndandisina Pamusha wavo zvakare panga patoparara pasisina kana panonongedzereka kuti musha zvichireva kuti pakanga paane makore munhu ndisina ini senzvimbo yangu diki ndakaona zvaka vana vana vakuda pokugara vana vakuda pokugara ndokubva ndatora komiti yangu neutungamiriri hunokodzerera huri pamusoro vabushu vangu zvakare nedzimwe nhengo ndokubva taratidzana nzvimbo yandakaisa vana panzvimbo yakanga iri minda yaasimbi isinga yasimbi vapi vacho ivava vanhu Saka nekushaika kwenzvimbo pokuti ndigarise vana ndochikonzero chandikandaisira vana panzvimbo yasina. Pavakazonzwa kuti kunzvimbo kwako kwaiswa vanhu ndopavazouya kuzotanga kuzovaka nekuzotanga kuteerera kuti vazikanwe kuti vamuvillage. Makavatendera kuvaka. Vazouya kudaro makavatendera kuvaka. Vakangovaka zvakare pavakanga vaka vakanga vari. Eh. Saka zvinovapa kuti Imi sei makavatendera kuti vavake? Dzimwe nyaya tofunga kuti dzikunzopera nai. Sei makavatendera kuti vavake? Ivava. Ndopakaya pane musha wavo. Ndopakanga pane musha wavo. Sei makavatendera imi makambove matora dzimwe nzvimbo muchipa vamwe vanhu? Ndomubvunzo wangu. Sei makavatendera because munhu anga asisipo kwa. Anga asina kufunga aifunga kusvika kuna sabhuku ndizvozvo aifunga kusvika kuna sabhuku ndizvozvo. Eh. Kumwe akadii makadii kuti paakadzoka makamuti iwe hausina nzvimbo muno ibva handina kukwanisa kudaro nokuti kwandakanga ndaisa vana hapasi pasendi pavo kuminda mani mamwe munda mani mamwe munda make mani make makani simbi zvinokusiyai muri ani Dzimwe nyaya tofanirwa kukurumidza kudzipedza. Baba vandakavaendera kana havasi kutigona kutaura nyaya yavo. Ndakavapa mukana. Ini ndiri kumudza kuti sabhuku kuona aita rudwa chingomuyanika. Zvandakuita izvi. Because kuona ndakudaidza ndikakupa mukana ndikaku kansela haana kuuya kwamuri. Vakauya kwandiri. Maka makasolva here issue? Issue. Vakangonditi kansela vakangonditi ndichazokudaidzai kana ndakuda. Maifunga ndikati tsvaga chitsvaga imwe nzvimbo. Madhunduru ari kudiwa nevarume ava. Ndizvo zvinoita. Asi madhunduru. Hatina hatina kunge tapedza nzvimbo yavo yese. Iyo yamakapa haisi yenyu. Isusu zvatinoziva isusu handitokadzidziswa inini handina kukura ndiri mambo kai. Ndakatosvika vachitonga. Vanoti kana munda munhu asisauda anosarenda kunani kana imimi musina kusarenderwa muna hamuna here hama dzivarovera kuharare kwemakore nemakore nemakore makatora here minda yavo vari kugara panzvimbo dzavo. Vari kugara nzvimbo dzavo. Sa hamuna kukanganisa here sabhuku? Havakanga vasiripo. Hanzi hamuna kukanganisa here sabhuku? Bvunzo uri kubva panapa. Makanganisika. Makanganisika. Kasi handina kupa here mukana nhai sabhuku kuti ndakakunyengetedzai. Ndasingafanira kunyengetedzai ndaifanira kushowa authority. Ndikakuti sabhuku dai mirimi maita plan A B C mudzorere vanhu minda nokuti zvinoshamisa isusu. Nokuti zvakaramba zvichiitwa zvinhu izvi abushe vari kuti ani mari kuti anzi takatora umwe utungamiri vada kukuzorai. Hazisirizvo manje. Isusu hatidi kuzorana. Tisu vatungamiriri vevanhu ava. Saka tikasara tiri pachena zvino zvakawanda here amai Kabumba? Eh, tinoda kukurumidza kutyorera nyaya dzimwe hadzidi kuendera mberi. Varume vanoda kudzorerwa nzvimbo yava. Ndipe marisitsi enyu amaibhadhara nawo. Isa envelope. Mari? Pamusoro changamire eh, marisitsi envelope vati vakaisa pamarisitsi avo havasi kuiona asi ini ndinopoka nezvakataurwa navhuramai zvekuti isu takaenda nguva yakareba tisinga tisina kudzoka isusu pamusha pedu taidzoka ende panguva dzavari kutaura idzodzo pane vanhu vaitoshaya tichiva tichiviga vachi pamusha pedu ende taitombo vakato ivo nhamba dzedu vatori nadzo vakatombotifona kuti ndapfura nepamba paita se pane muchenje uripo takatouya takaita se takatoisa muchenje ipapo ende patakaisa mushonga ende pataiuya nguva idzodzoka taitouya tichivapa mari dzavo dzemutero kana pandakauya inini pandakapedzisira kuuya pandakarima ndakatosabhu ndakatovapa mari yemutero vakati ndakati ndine chikwereti kunoku here zvikanzi aiwa last year nethis year ndosati wabhadhara ndakavapa 10 dollars yemutero marisisi acho ndanzwa nekwanetsera zviso chingonzi ndichakupa ndanzwa nekwanetsera because ivo vatoti maarias ako awinawo ndee two years ndanzwa nekwafambira marisiti wayo ndatoneta Kwete kuti wanzwa nekwanzwa. Alright. Neisapo. Kana makabata risiti uyu chii chenyu kana zvadai so. Tinoda kubva tapedza nyaya dzacho. Iyo inenge Mwana. Ichi? Mwana. Mwana wani? Saka chitiudza saka vanofanira kuita sei nzvimbo yavo? Yavo. Vamba wada sei? Varidzi vayo. Varidzi vayo ndevani vayo? Sezvamareva isaisa izvozvo muchachimutemo. Munda ngaurizitenwe kuna ava. Ndavapa mukana wekuti chitaura naneighbor wako. Pane pane chinzvimbo chiripo pakati penyu naamai ava. Handizvozve? Ndakati inini ende motsvaka munda kuti muchipa ava since vana vamagarisa vana vedu. Vana vamagarisa imimi mukavabvisa hapana pamungwa munovapira vana vani vedu. Saka imimi chitorai sabhuku motaura nasabhuku ari pabienyu muita sei? Ava vakuru vakaoma vada kutonga inini. Zvino ini nhasi ndoda kuti mangwana makuseni ava munoratidzwa nzvimbo yenyu. Handisi kuziva kuti muchainotaura sabhuku pa. Because ini kana ndikutopai zvandinokudzidzisai kudare kwangu, ndokudzidzisai kuti mudzidzise vamwe. Zvino gwara rakanaka rokutungamirira musingadzvinyirire vanhu muchitonga chaizvo chaizvo. Izvi zvamukuita hazvisiri izvo. Pamusoro yechangamire bosho. Pamusoro changamire, ava vasimbi vari kutaura kuti vana vakavaka ipapo vapi handizivi kuti ndinovaisa kupi. Makundiudza nhasi. Ndakakudhiraivhira ndikauya kai. Sabo. Pane pakati penyu. Ndine vana vangu vandatinawo ipapo. Ayo, ah, ndavamambo vari kutaura. Endai muno endai munogadzirisa nava. Eh, moitoti asimbi vaone vavo pakati penyu mozoisa avaona nzvimbo. Isusu vana vedu ndovanofanira kugara nzvimbo dzedu kwete kutengesa. Hatidi izvozvo. Manzwa sabo. Havasi kuda. Vapi va? Ndiri kuzvinzwa zvamuri kutaura. Ndosaka ndavati ubvise bheji vaisa mhomwe. Vanosvika kumba kwaisa mhomwe. Mangwana makuseni vakasapa munouya navo ndotuma abushu iva. Makurukota angu vogadza anotungamirira bhuku anoda zvinoda mambo bushu. Ndini ndogadza masabhuku agadzwa nomumwe munhu agadzwa neni. Saka vanofanira kuita zvandinoda ini. Kunyeperera iwe mudzimu. Ende munosaina ndobva ndakuripisai. Kana mambo vauya vakakutetekerai kwamuri hazvirevi kuti muri mukuru kwandiri. Vaisirei mbudzi yavo yatira kuvadyira baba. Ndini ndokutonga ini munoita zvandinoda. Hatidi kuti mhuri dzicheme mudhara achembera ka. Osara asina musha naitemba. Asizvo ine musaina baba. Ndakanga ndasiya pokuti vagare. Aiwa musiya munditema ine zvomunda memunhu. Kutemera munda wemunhu. Alright. Mangwana makuseni unosvikosungirira mbudzi pamba pababa. Kuseni vachandifonera kuti yawo. Mazvinzwa? Kana muchida bhatye renyu ramakapfeka iri nepini yangu moita zvandareva. Muende kwaMai Kabvundu muonesana vanhu vakuru vano havataurwe muno munoonesana nakupi dhuze ikoko. Asi mbinya yenyu yapera mumunda muchadzorerwa nevakura kusvikira mangwana vataura nemukuru biyavo.